Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kuno ku Bromley kunonzi kuma Newlands kune mudzimai akabatirwa vana vake vaviri ari ECDA. Vese ava vanava vakabatwa chibharo natezvara vanova baba vemurume akavarora. Vane nyaya zvakare imwe inosuvisa yekuti ivo vacho amai Evelyn vakabatwa chibharo nabamukuru vanova mukoma wemurume wavo. Zvinhu zvakaoma kuti mongoita mhuri yekubatwa chibharo. Reke tinzwe kubva kuna mai Evelyn kuti pakabatwa vana ivo vakanga vari kupi. Pavakabatwa ivo wakanga uri musi mumwe chete here wabatwa vana? Vakabatirwawo mumba here makabatirwa vana kana kuti zvakanyatsofamba sei? Reke titaure namai Evelyn tinzwe dambudziko ravo kuti rakatanga sei. Amai Evelyn Magadi. Sibeni Magadi. Ndichakumbira kuti muite kakutaurisa kuti tinyatsonzwanana. Alright. Kwakadii kunoku ku Newlands Farm? Newlands Farm kuri nani? Magadi maikuguriri? Ndizvo ndakari mangu nyemba nechibagi nembambaira hangu ndozvo ndakakwanisa uri maguriri. Tiete hangu. Kufamu kuno akuri mefojero? Famu inori murungu ndiye anorima fodya, inini hangu ndinolodya pandinogara panapa. Ndakangorimawo zvinoenderana neniwo hangu. Paposheni yandinenge ndapiwa ndimazhinji ndakazoisa kunjanje hangu kwandiri kunongorimwawo kusina mubhadharo. Taona matitsvaga mama muchitaura kuti ndiri dambudziko rakandiwira rekubatwa chibharo. Zvakafamba sei musi uyu kuti tizosvike patiri nhasi? Zvinhu zvisati zvasvika pakubatwa chibharo chakatanga kuti ndanga ndane makore anokwana kuita 4 kana 5 years ndichishungurudzika nefamily yekwakaundu. Pakushungurudzika apa ndandisisina munhu andaikwanisa kuwirirana naye nenhau yekuti chinchaitika mufamily umu mune kubatwa chibharo kwakasiyana siyana kwevanasikana wana amai kwakangosiyana siyana. Saka inini ndakazoitiwo atezvara wangu wakazouya kuno ku 2019 wandibatira wana wangu chibharo. Wandibatira wana wangu chibharo inini ndakaenda kunoripota. Vangani vana vakabatwa chibharo? Vana vaviri. Vanga vakura sei vana venyu? One wacho angari ECDB. Umwe wacho mukuru wacho angari grade 3. Saka ari grade ndataurawo ndakafonerawo hama. Inini ndaita zvemusika kuna 4th ndaitengesa nyama. Pana 4th paipai ndo pandaitengesa nechitengesa zvinhu zvangu. Saka inini ndaenda kuna 4th everyday tichitengesa. Saka atezvara wangu wakauya panapa tichiri kugara panext farm panonzi paBeans apa. Vawati ndauya kuzonokuona ndanga ndane makore. Chinchaindipa kuti ndiite makore nawo ndisingaoni inyaya yekushungurudzika kushaya peace yekuti ndansina peace mukurarama ende wanhu wanga wasingangondidi. Munhu andangogarira chete murume ndiye munhu andaikwanisa kunge ndichingonegotiata naye, asi murume wacho dzimweni dzenguva zhinji kana pakaitika zvaitika ainge ari kusaidi kwehama dzake. Saka ndakazongotiwo kuti nekugara vatangouyawo kunoku andafunga ndandane makore kuma9 kana kuti 7 years tisingazi kuonana. Vauya kunoku wakauya wachiti wada kungoona wada kungotiona wachipfuurira wachienda kwana tete kwamurewa. Saka wachienda kwana tete kwamurewa ikoko kumba uko wanga wachinzi wanga wabva watengesa mombe. Isusu hatina kuramba kuwanisa kuvatambira. Nyaya yakazoita kuti atezvara wangu wasvike panapa inhau yekuti kwavaienda kuHarare kuna baba mukuru waigara kuGreystone Park vakanga varepa mwana wababa mukuru wachimubata mazamu wachirara nemwana wachimupa mari $20 $10. Saka zvinhu izvi zvaitoitika asi isusu nekuda kwekuti wanhu taisawirirana nefamily tanga tisingazizivi. Saka ni atezvara vaiva kuenda kuna baba mukuru wanga vakatsva negasi vachiti vada kunoona baba mukuru. Ndopa wakafona vamukusvika mumarondera kupinda mumarondera mutaundi wakati Elijah mwanangu ndiri kuita sei ndiri kuuya ikoko ndiri kuzonokuona ndauya nemuzukuru mwana watete wekwaChapepa. Saka ndangomuona auya saka ndati ndiuye ndikuone. Saka baba mukuru waivaye vakamva warwadziwa kuti mwana wavo dhei raienda baba uko ndo dhei rainge richiuya mukwasha wababa mukuru iyeye. Mwana anga aimborepwa nababa waya naatezvara wangu
ndiye dheira aitororwa. Saka baba mukuru wakamva kuti imimi baba muda kuuya kunoku ndine dzimba 2 muda kuti ndine marumu mairi ini ndinoloja marumu mairi ndine wakadzi wairi saka muda uya muchitedara pai ina handikwanisi kuti muite sei muye kumba kwangu ba. Saka wauya watozofona kwandiri ini ndiri kutauni zvikanzi ko imimi maEvelyn ndiri kuuya kumba kwenyu muri kuenda ndikati ini baba ndiri kuna 4th ndiri kutengesa ndoita zvemusika wangu. Zvikanzi ndoda kuuya kumba kwenyu ndikati handingakwanisi ndiri kutodzika izvozvi basi imi mumva mati ndiri kuuya handisati ndambotengesa staff yangu yandahodha zvawati saka kumba ndoona ndikati aminofonerai mwana wenyu amunogona kuita sei kumuona ariko. Zvikanzi vafonerana nemwana wavo inini pana 4th ndaikwira zupco ya 8 yai ndora ndaikwira madhezi ayo saka ndakwira zupco yangu ya 8 ndauya kuno ndakasvika baba apo tatongoitana makasimba iri baba. Saka murume wangu anga achiri kushanda kumapikeni achiri kuita zvekugrafta muti anoshanda pasari aiita zvekutorwa nekambani January yega aienda kunoshandira kuBulawayo. Saka murume wangu dhei racho rakatoya baba akanga anzi ndo dhei rawaifanira kutotorwa nekambani wachienda kuBulawayo wakamva waregera ndokuzowanikidzana kwakaita atezvara wangu nemwana wavo aripo. Saka ndasvika inini wakapanana wakatoti baba inini masvika ndichitonzi ndoda kutobuda zvekutoti dai matoitawo munyama panapa maitogona kushaya kana munhu inini ndiri kutoenda kuBulawayo mangwana makuseni. Zvikanzi alright. Zvikanzi inini kana neniwo ndiri kuenda kwana tete kwamurewa ndine nyaradzo iriko ikoko. Zvikanzi alright. Saka wabva ipapo wakamva wanditi inini mwana wavo aenda wakamva wanditi ndakanzi nemwana wangu baba munogara panapa kusvika ndaita sei tadzoka apa dzimba dzatailoja marumu mairi anopindirana sezvakangoita marumu mairi anopindirana rimwe dho rinopinda mukati. Saka ndakangota amen kana munhu anzi nemwana wake egarai kusvika ndauya asi ndaiziva kuti mwana wavo anoita 3 months asati aita sei asati adzoka. Saka iwo wakamva waita sei wakamva waagara vaishanda kupi baba kwavaita 3 months wainoshanda pasari anoshanda kusari. Saka kusari uku kune imwe kambani kune rimwe purazi resari raisimwa mapikeni ndokwavaienda kunografta mapikeni ikoko. Saka iwo wakamva warambirira wari pamba pai ina handina kukwanisa kuvadzinga ende handina kumbovaudza kana 1 word rekuti baba ibvai kana kuti chii. Pawakangondiudza kuti inini ndakanzi nemwana wangu baba garai kusvika ndadzoka ndakamva ndatoramba ndiri kerioni nezvinhu zvangu ndakamva ndaramba ndichitongoenda kumusika kwangu ndichinotengesa everyday. Handina pfungwa yandakafunga kana chandakaziva kuti baba pamwe wane pfungwa yawangandifungire kana kuti wane zvavari kuda kuita pavana. Baba waye wakamva wati iri Friday kamwana kangu ka grade 5 izvozvi zvikanga kari ECD kakamva karovha udaro kakati ndikati zuva yese ndaiwasiya newanonzi Mairiya ndichienda kumusika ndakamva ndangoti sinzi sekuru wacho aripo wane basa ndibva ndangosiya wana pamba nekamwe kamukomana kanoteerwa neuyu handinayo kanonzi Joe vese vaenda kuchikoro. Saka ndasiya vana baba waye wakamva wabata mwana uya kamwana kaya kari ECD kai. Saka wamubata yanga iri Friday makuseni ndadzoka kumusika Saturday inini papo ndachiri kunamata John Marangi andina Saturday ndasingaendi kubasa ndaishanda ndaiswera ndakagara ndakaitononokawo hangu kumuka because ndine pakati pewiki pese apa ndinenge ndaswera ndichiita sei ndichishanda. Saka ndakatononoka kukumuka ndofunga Saturday yandakamuka zvikuma 9 makuseni vandatomuka vandatomuti mamuka sei baba ndotoona wakatogara pamusuwo pekakicheni ndandine kakicheni kakangoita kunge ikaka kandinako panapaka vandatoti tamuka idi mamukawo. Saka kamwana kangu kamusikana kaikai kakamva katodarika nepawari kachiti sekuru vawatanga kutobata mwana magadzi kudai mubata magaro ini ndiripo
zvakamva zvandinetsa. Baba wanobata mwana pamberi pangu chii? Zvakamva zvandishungurudza. Vandatora mwana kuti ndikwanise kumubvunza mwana mudiki zvakafanana ndina kwaka, hapana chakanokwanisa kutsanangudza zvinhu. Vandambo regai ndiendewo kune vane vakuru vekuchechi. Kuchechi kuya handina kana help yandakaona because ndakatosvikawo inini ndanga ndine vhudzi kuchechi kwedu kwaMarange. Nguva iyoyo yanga isingatenderwi munhu ane kana vhudzi diki. Vandatodzoka zvichingondinetsa kuti ndikwanise kutarisa mwana inini pachezvangu zvakandinetsa. Ndatoti mandi vandangomuka ndaenda kubasa. Ko baba sekuru munokwanisa kuvabvunza kuti ko sekuru? Handina kukwanisa kuvabvunza, asi zvinhu zvaingondishungurudzawo mupfungwa dzangu. Handina kukwanisa kuvabvunza baba. Saka mandi ndaidzokera futi kubasa. Ndakamuka ndikanohodha mukaka yangu ndikaenda ndikanotengesa. Ndadzoka ndakakwira futi bhazi rangu ra8 randaingogara ndichingokwira mazuva ese. Ndasvika Pamba. Saka ndasvika Pamba ndakasvika mwana musikana uya ari kutochema achiti mama sekuru wandibata inini naSisiroda wandibata waSisiroda watorara wachichema saka aripi mwana? Zvikanzi mwana ari mumba umu atongorara achingochema. Ndikati ko chii? Zvikanzi wanga wachiti isa zvigunhu kudai so sekuru wandiisa pakati pemakumbo avo vawandipina nemakumbo kudai so watanga kundiisa zvigunhu kudai so. Ndikati saka hauna kunhikikina here? Zvikanzi wanga kuda kubudisa zvinhu zvavo saka ini ndazoramba ndiri kuchema. Sisiroda wari kuramba wachichema ndokuti siya kwawatiita. Saka zvigunhu izvi zvanga zviri zvei kuzasi kwemwana zvakandinetsa. Ndabva ndafonerawo wana bamukuru kuti wana bamukuru baba warunzi warara newana. Kutotarisawo zveshuwa kamwana aka kamusikana kaECD kanga kakatotsvuka kusikarudzi kwese kakatokwara. Ndobva ndadi watanga kundipopotera iwewe hausi kuda uri kunyepera baba chichi sevanhu vanga vangogara vaine maprevious nini hauna kukwanisa kutambira kwanisa kutambira nyaya. Bva wanditiwo vamwe bamukuru wedu vari kuwenimbe Wenimbe demu kumarondera uko ndo wakamva wati isusu nyaya muri kutaura hatikwanisi kubvunza baba, isusu takuenda kupi? Takuchiyai kunoko kwandinogara kunoko. Baba wabvunzwe nechi? Nawazukuru. Wazukuru wedu wakamva ndakamva ndaenda ini ndasingatombozivi kuwazukuru kuya yanga itori first time yangu yekutosvika kupi, yekutosvika ikoko. Ndasvika vatataura newazukuru wayo vawati inini muzukuru wacho atakasvika aripo mvati ini ndaita 1 dai mumwe wacho auya muzukuru wacho umirirwa mva auya. Ndofunga wazukuru wayo muzukuru yakasvika zvekuma8 dzemanheru Pamba paya patanga tiri pana mai bamukuru paya vabvunzwa. Baba wakabvuma zveshuwa wakati zveshuwa ini ndaingoti kutamba newazukuru wana ndakarara nawo asi wana mbuya wawo kumba uko hawasi kundigutsa. Saka ni sekuru mukuru guta newazukuru here wana vadiki wavo hanza ndo handisi kuguta ona nambuya wacho kumba uko. Ndo mapindura wakaita se mapindura wakaita. Saka wapindura wachidaro ini ndakangoti handina hangu chekukwanisa kutaura kana wazukuru wayo anaza chizotaura nawo. Chawakazoita baba wayo ndechekuti wana bamukuru wakamva wati inini handipi decision, murume wenyu ngaauye kubva kuBulawayo ndiye ape decision. Murume wangu akarara achifamba usiku wese kubva kuBulawayo kusvika kumba kwana bamukuru, achisvika kwana bamukuru zuva richingoti kubuda. Asvika kuya akasvika baba wato nezuro wacho chiri china chacho. Baba wanga watoenda kumba kwomuzukuru wazukuru iriko kwakuine muzukuru airwara nezino akadzoka kubva kumurume wake. Bva wamutora bva wamuti hande ndiri kutsvagira mudzi wekuti zino rako riite se ripore. Saka ni wakamva waenda nepaguva rehanzvadzi yavo bva wadzura mauswa bva watsvaira bva waomberera urara kudaro. Muzukuru uya mvadzoka mvaudza wana baba wake kuti wana baba ndo zvaitwa nani nasekuru. Wazukuru wakati kana
isusu tatichida kutokugadzirisai vanasekuru takutota sei hatichadi kukuonai munhu apa. Murume wangu akatozongosvika yabatai pamba paipai pasisina kana vanhu vaiwirirana nekuti wazukuru wangu wakutotidzinga vachitibvai pano nekuti sekuru wakutotisimudzira mamhepo. Murume wangu haana kumbogara pasi kana uzotaura nevazukuru kana uzodii nekuti wazukuru wangu watoti hatichadi watongoti imwana sekuru kana mukasanengekena isi takutonokusungisa ndimi nekuti munhu uda kuregerera munhu. Ndikati inini ndanisida kumubvera ndakaregerera munhu asi mimi ndimi makaedza kuda kuti hanzi uyai titaurirane zvinhu pazvinhu zvandanisingadi tese zvandandisingadi. Ndangobva kuye vandatoripota nyaya yangu kumapurisa. Taenda unoripota nyaya yangu kumapurisa. Baba wayo wakamva warambirira wari ikoko kwazukuru. Warambirira wari kwazukuru ikoko. Inini ndakamva ndati wakuti ndakudzokera kumba ndofunga panga patopera wiki here kana kuti 2 weeks. Ndopa ndakamva ndaenda wanditi fonera uchinditi ndigire trouser rangu. Ndikati ina sikukwanisa kuigire trouser ba. Because ndakaita sei? Ndakatobatikana nezvamakaita newana wangu. Handisi kuzvida. Handikwanisi kutaura nemi ende pamwe pacho waitoti wakafona ndaikata foni yawo. Wachiramba wachingofona futi. Vazonditi uyani trouser rangu vandati alright. Ndikati vandatoudza murume wangu kuti baba wako waruramba wachida kundinetsa. Ini ndakutoenda wachingosvika ndikutonongedzera ndini kumapurisa kuti mondiya yaita sei? Yawe. Vandamuka makuseni vandaenda kumarondera kuya. Vati ndatongoenda nekukembi yemapurisa vandanosvika vandanoti munhu uya wekurepa wana wangu munhu mumarondera ari paPOSB pabhengi. Vati ndikayamva ndangowatsanangurira ndikati ane sutu yakadai endai munomuona. Mapurisa vati handi munototisi amimi hamuzosviki. Vatonosungwa nemapurisa vatoenda. Saka kubva ipapo tasingachawirirani nehama dzemurume wachiti wakasungisa baba wedu wakanyepera baba kuti wakarepa wana wako. Vatagara tatofunga takatoita zvekunge gore kana kuti 2 years tine mwana uya musikana mukuru amva atanga kuti tikaenda achiita madischarge akawandisa zvimadischarge achibuda mapundu kusikarudzi kwake uko. Saka zvadaro ndobva ndakazoenda nemwana ndaona zvinhu izvi zvane manguva yakareba. Inini handiti angatombozivi makondisheni nekuti zvii zviri kuitika. Ndakamva ndatora mwana vandaenda naye kuchipatara. Vandasvika nemwana kuchipatara zvikanzi mwana uyu ane siki. Mubva atengerwa mapiritsi. Vandanzitengai mapiritsi kufamasi vandanotenga mapiritsi aya vandauya nemwana. Panongopera zvimapiritsi zviya zvinoita kunge kakudzikira mapundu ayaya madischarge aya anoita kunge kakudzikira. Aichema futi achiti kusikarudzi kwangu kuri kuswinya. Paanenge achimwa mapiritsi ndo pazvinoita. Saka ndakamva ndichiri kumuroti kubva kuchipatara ikoko. Ndakamva ndafonera wana bamukuru ndikati wana bamukuru ndimi maimboti ndiri kunyepa pakuti mwana uyu akarepwa naatezvara. Asi izvozvi zvimwana taakumurapisa siki. Mwana ane siki. Ukamva wati mwana haana siki. Imimi muri kuti mwana ane siki baba wakarepa mwana pane makore mangana. Ndikati bamukuru mwana uyu mwana mudiki. Mungafananidza siki yemunhu mukuru nemwana mudiki. Asi izvozvi zvoonai ndiri kutobva izvozvi ndiri kutobva kuchipatara ndiri kutobva unorapisa mwana siki. Bamukuru wayemva tanga upopota. Vafonera murume wangu. Zvikanzi iwewe mukadzi wako ari kuramba achiti baba wakabata mwana. Wakabata wana sei? Iye mukadzi wako riri rohure. Raitohura richiuya kumba na8 o'clock na 9 o'clock. Mukadzi anouya kumba na9 o'clock anenge achiita sei? Ihure. Ndiye akadzidzisa wana wake ega chihure. Akupedza oti baba wedu ndo wakahura. Murume wangu mva uya mvanduudza zvikanzi wataura kuti chikona namukoma. Ndikati ndawaudza kuti bamukuru mwana abatwa siki kuchipatara. Hanzi inini wari kundipindura achiti munengirikini mukadzi wako ndiye hure riri kudzidzisa wana chihure roti baba wedu wakabata wana. Mukadzi anopinda mubana 6 o'clock na 8 o'clock na 10 o'clock anenge achiitei. Saka ihure.
ndikati kuhura kwangu ndakahura ndichiite iko inini handiti inini ndikatenge ndinoenda kumusika ndinobva pana na 3 wanhu chinhu chandinotengesa muriwo zvasiyana nemadomasi nechiki zvimwe zvinotengwa masikati. Chinhu chandaitengesa inini muriwo ende ndozoti vanhu vanotenga muriwo wapedza mabasa wako kuenda kupi kudzimba. Kashoma masikati kuti munhu anotenga muriwo. Ndaitengesa ndaitaimira vanhu ende kana ndapedza kutengesa ndaipinda ndonogara muzupuko yangu. Pamwe pacho ndaitoendawo newamwe mai wainzi mai Faith ndaienda nawo nguva zhinji. Saka chihure charicho ndine chinenge ndazochiitira papi bva zvangotanga kutonetsa zvakadaro. Kagara chirapisa mwana watazoti apa akapedza kunyora grade 7 vandati inini mwana ngaambouyowo ndimbowana wamboziwawo kumusha ndigare nawo. Tichisvika pamba pai mwana haana kumbogara mazuva akawanda. Asina kugara mazuva akawanda ndifunga akangouya iri mandi vati chipiri chitatu kuti mama musoro wangu ndibva ndatoti ndofunga kuchinja nzvimbo musoro kutema kudaiso ndofunga kuchinja nzvimbo. Tora ivhu renhikikini iri mumwe repanapa mumwe nhikikina makauya here kana nemvura kana netuvhu kubva kumarondera zvikanzi hatina. Ndikati ndakakanganisa chigubhu chemvura twamakasvika nacho dai ndakasanganisa nemvura yekunoko ndofunga kutoita sei kutochinja nzvimbo kwamaita nawe bva ndangoti pamwe ndizvozvo ndozvandakangofungira handina chandakafungira zvakawanda. Vatati china mwana atosiriasi. Friday haasiriasi mwana atowesi. Saturday ndopaakada kutomboita kunge kaunaniwo. Sunday makuseni akangomuka achiti mama ndiri kunzwa dzungu musoro wangu. Saka ini ndakatoti pane mumwe mukomana anoteerera kati iwe uchiuya tidige tichidyara masunflower iwe uchisati makomba ini ndichidyara kana iwe wanoita ndodyara tichipedzisa kudyara uyu ngaachiende kunochera mvura padzimba dzedu pamanext door patinochera mvura. Munhu wacho aiti munhu uya makuseni mochera mvura masikati ndoenda kuda kudiridza ndangotomuti. Saka ndichitongo mwana achingodzokera kumba achingonopaira mabhaketi. Tatine mabhaketi akawanda isi tichibuda mumunda mwana uya akamva patakangosangana kudai so ini tichibuda mumunda iye achienda kumvura ndopaakamva ati mama muri kuona kuti makanyonerwa nenyoka iri. Nyoka iyi hamusi kuiona here mama? Nyoka isiri kupera iyi hamusi kuiona here mama? Mama tomonerwa miri wenyu wese nenyoka. Ndopandakati iwe uri kuti mwana ndamonerwa nenyoka handisi kuona nyoka bei. Zvikanzi mama iyo nyoka yakumonerei mama yatomuhuro iyi mama imikani akutotanga kutochima. Ndikati kochi mwana uya mva kutanga kutochinja face maziso ake akabuda kudai muromo uyu akutoita kunge munhu abhenda face hatichambonyatsonzwisisa. Ini ndakutomutyawo wamwe wacho wese awo wakutanga kutochema takamira paipi takutanga kuchema hapana achabata mumwe ini ndakungochema iye ari kutowedzera ari kungoita zvinhu zvake. Ndopandakazoti kune umwe wacho tichimira kuchema kuti ite sei umhanye notora sauti timukwize nesauti vatamhanya mva tanotora sauti mumba takumukwisa mva ndati chimhanya tiende tinomuyeresesa bva tatosiya zvemumunda zviya hatina kuzotomboenda kumunda kuya bva tatosiya vatatomhanyawo nemwana kuenda kunai kunoyereswa vatadzoka zvaingoti patinongoenda ipapo kunoyereswa ipapo ndopazvinoita zviraiti akangodzoka kumba atanga mwana haachatogoni kudya sadza kwaaita. Ndofunga pamba ipapo taibika poto size 3 aingoti makuseni achimuka izvozvizvi ndofunga dzakuma 8-9 ka anenge akutoda sadza rechitu aidya sadza zuva richingobuda akangoti ndiri kuda kudya ukasamupa chikafu maitotanga kutoruta hondo imomo yekutoda aimva ati ndaakufa ndiuraya nenzara panapa hamundidi. Sofa taiti chaizoti saka chii makuseni ndakutomuka ndobika maporiji ekuti amwe ende ndikamupa poriji aitongoti anogona kuita 30 minutes neporiji iroro akutodaidzira nzara yekuti ndikuda sadza. Saka ndaitongomuka ndototi sadza
kuma 6 kana kuti kuma 5 ndo ndainyanya kutomuka na 4 ndotobika sadza ndotomupa sadza riya kuma 9 akutodaidzira futi imwe nzara kuma 2 akutodaidzira imwe nzara mukamunonoka futi kubika nemanheru anenge akutonetsa hamutowirirani pamba ipapo. Saka zvinhu zvakaita nguva tofunga ndakaita wiki vandazofonera baba wacho ndikati baivheri nine zvinhu zvekuno kusituation iyi nemwana wako ainambomira musha akutanga kuti ndiri kuona vanhu vari kubuda pasi ndiri kuona chakati pamba ipapo hachawirirani nevamwe akutuka akuda kutouraya akungomhanya achienda ndikati baivheri ni mwana akupenga zvikanzi mwana wangu asi kupenga vandati kana zvakadaro inini muri kuita naro inini ndakutumira wana wenyu ikoko muone mapenzi enyu zvaari kuita sei ari kuita. Saka baba wacho vakazouya mva tatanga kufambawo tichienda mumachechi tichiita sei tiri ikoko nebva tazoita sei bva zvaita kunge zvadzikira akatozouya kunoku ndofunga musi 22 January zvikoro pazvakavhurwa wana wangu wese wakaita dzinenge 2 weeks vasingauyi kuchikoro ndinawo nekuda kwedambudziko iroro ndopa akazouya kunoku musi 22 January akazotanga kuenda kuchikoro musi 23 zvadaro ndakamva zvambodzikama ndasarawo ndichipedzisa kurima nekuzokohwa vandazoteera mva ndauya kunoku ndofunga kunoku nini ndakauya muna June vandagara panapa haangatodzikira asi mamudhu kuti kana ukamuti handei kuchechi anga asingadi kana kuti ngatinamatei anga asingadi ndaingoendawo mumachechi ndakambotanga ndichiendawo mumachechi akasiyana siyana ndichiendawo ndanda kuenda hangu Masowe vandanda kuenda aingobudirwa ari ikoko kana tiri kuchechi kana pana tiri panapa anogona kuenda kuchikoro akanyarara kana 3 days 4 days asingadi kutaura neni hapana chaiita. Saka akazotiwa musi 3 August dhimoni riya ranga risati rakungotauraba inini ndakatanga kurwara ndakatanga kurwara nenzeve nemusoro ndikaita mazuva ndichirwara nemusoro nenzeve ndichirara usiku wese ndichichema vandaenda kuchipatara kuya zvaisambodzikira vandaenda kuchechi zvaisamboita ndichingobva ikoko ndaingofamba rodhi yese ndichichema nenzeve nemusoro iyoyo. Saka zvazoitawo kunge zvanga zvaanani musi wandakamukawo ndichiita kunge ndiri nani ndo musi wakamva wadonha mwana uri musi 3 August ndakatomoti isai chikafu pamoto ndiri kunzwa kuda kunge ndikuda kudya nyemba mbondibikirewo nyemba pamwe ndinogona kudyawo because vese mazuva esaya ndasingakwanisi kudya handina kana chinja ndaikwanisa kudya vandatovha watobika nyemba mva waisa. Saka wana wakamva inini ndakamva ndatogara apa pana sisa apa ndopanda ndakagara iye ari kutobika nyemba dzake mukicheni achibika nyemba dzake mukicheni vatoti mama tii aibva ndatoti alright uya nayo vatondigira ndakagara ipapa. Saka ndakagara ipapa akamva ada kukwira pachistubhu apa achida kunotora zvinhu achida kunodyirawo patebho nevamwe ake ini ndofa ndati asati achida kungoti stepi kudai akamva ati dhi vaatokunguruka mva aroera pazvidhina izvi zviri pamusiwo izvi vaakutanga kutogwina achibudisa furo mumhuno nemukano vandangosetsera kusimuka zvekungoti ndiende ndinomubata kuti ndichataure amva atanga kubata huro ndakufa kani mama ndakufa ndakuurayiwa kani ndirikuda kuurayiwa mama ndirikuda kuurayiwa mama achitogwina ndakati kochi mhanya vandati vamwe wacho mhanye munotora muteuro wake timuire muteuro timugese nemuteuro mutore sauti
Saka vamwe vacho vamhanya vanotora mutiuro vatamugezesa tamukwizanisa kuti mabhonzo atati takamboereswawo naye. Saka ndopatakabva tasvika pabva tapedza. Mashure macho pane pandanga ndasirira vamukuru ava hwekuzondirepa ndakawaziwa through tichigara kumusha iko kumusha takanga ndambosangana nekesi yekuti wanhu ava nekusandida kwavaiita wakanga wakungoronga madhiri akasiyana siyana ekuti ndibude mumusha mavo. Wakambotanga kuda kundiripisa mombe kuti zvawakaita kusungisa atezvara izvi pari kuda mombe. Saka vaona kuti izvi zvaramba wakambondida kundidzinga vawandambongoramba ndakadaro vakamboramwira kuti mwana wedu hatichatauri naye hatichadii kana wakangoita zvinhu zvavo wanga wakungoita wega. Saka ndiri kumusha ndine wamwe munin'ina, kune munin'ina wemurume wangu futi asi ari mwana wekwa munin'ina mai wamwene wangu namai wake ndo mukoma sisi nemunin'ina. Wakatombouya mumba wachida kundipindira mumba vandawarwisa kozi ipapo ndasina chaindinetsa ndanditi right. Vandataura madhezi acho ndafunga ndakamva ndatongofonera mukoma Kingston Mapupu ndikati pane zviri kuitika mulife mangu hazvina kumbondimirira zvakanaka. Ndatsanangura zvese zvaiitika. Saka zvadaro bamukuru ava ndakamva ndanoripota nyaya iyi kuna sabhuku kuti inini ndichida kupindurwa mumba nabamunini so sabhuku wamva wati iwewe nyaya yako uyu problem yauri kuita ndeyekuti vanhu vekwakaunda hamuna kubatana unotadza nei kuenda panana bamukuru wako padhuze dhuze apa ndo vanhu vanotika newewe ukaona problem panapa. Uri kuona kune murume wako ari kumarondera kure uyu munhu vanhu vari padhuze dhuze apa unoita. Ndikati sekuru ndichaenda. Ndakaita nguva zveshumva ndazoenda kumba kwana Maigurumva ndatoonana navo ndakanaita 3 days ndiri pamba pana Maigurumva tatoonana. Nyaya iyi yanga yatotendera kaundo yese family yese hapana anga asingaizivi. Wakatondibvunza wana Maiguru tipei tinzwe nyaya iyi yekuti makasungisa atezvara. Ndatsanangura nyaya yamaitikira yakaita zvese zvakaitika. Ndikatoita 3 days ndiripo pamba pana Maiguru vatatotsanangurirana mamirire eupenyu watoti mainini isusu tiri masvika panapa tiri tega tega wana baba mukuru wenyu vari kuHarare 1 bamukuru variko kumusha wanoita zvewelding wanoona mangoro mastovhu chichi wanongoita zvakasiyana siyana. Ndakatosvika zvinzi wauya kunoku kuHarare kunooda zvinhu zvavo vandatogara 3 days nichifunga kuti pamwe bamukuru vaya vachaita sei vachasvika vato hawana kuzouya. Vandadzoka kumba vandanototaura nasekuru wangu waya ndikati sekuru ndakazoenda kuna wazukuru zvikanzi wakagona izvozvizvi waita chinhu chakanaka. Ndazouya bva watondipa nhamba dzana bamukuru vandatouya kuno. Pandakazouya kuno ndakabva ndasvikawo ndaudza murume wangu ndikati isusu tisiri pamaWhatsApp nyaya iri kutenderera wana bamukuru vaya vatinongonzwa kuti pakaundo pamhiri paya ndakazotoona kuti vanoziwana nevanhu vakawanda vanhu vatoti tajoinana group tatisingazivani apa nyaya dzakawanda dzakataurwa dzakasiyana siyana. Zvikanzi alright. Ndikati wana bamukuru vaya vaitaurwa paya wainzi vari pamaparuro hanzi vari mumaketi. Vanzi alright kana wati vari mumaketi tichatoenda tichinowaona hapana chakatomboipa. Patinoenda kumarondero kunotenga tikaita kamari nesari sinzi tine bhazi resari ndongotenga ndokanda zvinhu zvangu munhingirikini mubhazi ndozotoya isu tombotonoona vamwe. Right. Zvisinewo mumwe Satani wondo akamva amhanya mumberi murume wangu akamva aenda kumarondero
anoti ature mari mubhengi. Achingopedza kutora mari vayabiwa yese, haana kana kudzoka nesendi kana yebhazi chaiyo haana kutombouya nayo. Saka dhei rakadonha tisati taningikina, tisati tasvika pekuti bamukuru wandirepe, murume wangu akabva akwereta mari yekubhengi kukebs, akabva ati amai Vherini mhanya unotora mari kuti tiwane mari yekuti tibhadhare rendi. Ndikati alright. Vandati asi ndisati ndaenda baive kuna nabamukuru waiwai handitisu takatobirwa hedu mari, isusu tichatongosvika ndichatongopfuurawo hangu nekumaketi ndomva ndangotonoona wanabamukuru wai. Zvikati alright, unenge watogona, inini ndichazoenda, unotovaudza kuti hanzi nemunin'ina wenyu ndichazouyawo hangu kana zvinhu zvangu zvaita sei zvamira zvakanaka. Ndikati alright. Zvishuwa ndakatora mari yangu kubhengi, vandatoenda kumaketi. Handatosvika kumaketi kuya handatopinda mukati, vandatoti tikukumbirawo kubvunza. Zvikanzi bvunzai henyu, because inini madirection andatopiwa nana maiguru kumusha kudhara kuti uchingopinda mumaketi musika 1 wekutanga unoujamba, wechi2 wechi3 wechi4 ndo wana baba mukuru wani, ndo wana baba mukuru wenyu. Ndikati alright. Vandapinda mumaketi muya, vandasvika mumaketi muya vandatoti ndikukumbirawo kubvunza. Zvikanzi bvunzai henyu. Ndikati ndikukumbirawo kubvunza pawanonzi Wakaundo. Zvikanzi Wakaundo ndini wacho naiwo bamukuru mvowadaira. Ndikati nganzi kwakanaka. Ndikati kuri right, inini ndinonzi Mai Kaundo. Kanzi munonzi Mai Kaundo wapi? Ndikati Mai Kaundo ndinogara kuNyamusosa, inini ndakadirect kuona nemukadzi wenyu naMai Arthur, ndakamboenda kumba kwavo. Zvikanzi mai inini ndimaita ronzi makauya kumusha wana maiguru wenyu wakafona zveshuwa. Hanzi alright, uyai mugarire apa mai inini. Vatatogara pai vatatotanga kutotaura kutsanangurawo zvimwe. Makauya rini? Ndikati handina hangu nguva ndauya bamukuru, ndofunga handisati ndasvitsa hangu 2 weeks. Ndotori hangu kunoku ndakatongoti ndikuonewo ndikutsvagei. Ndakanzwa namaiguru kumba ndakasvika, ndakatobva kumba ndikanoita 3 days. Ukanzi wana maiguru wenyu wakataura, wakafara chaizvo, wakatotifonera kuti pana mainini wauya waya pamba pawaisombouya pachechi wachingonzwa kunzi panonzi pekwakaundo panonzi pekwakaundo. Tata kutoti komusha wamunhu yakaunda kutoda kutouraya musha iri. Ndikati ndakazodzoka hangu, ndambochonera pamarondera apa, ndadzoka pamba pangu. Zvikanzi alright. Hanzi tipei tinzwe mainini, imimi wana mukoma wari kuwenimbe uku, wakati chii chakaitika kuti musungise baba? Ndikati mufunge henyu bamukuru, kungoti pamadhays akaitika koti tanga tisati takuzivana, asi izvozvi zvatakuzivana bamukuru handingakwanisi hangu kukutsanangurirai zvakawanda. Zvikanzi iwo wana mukoma wari kutaura kuti mimi muri hure, makaona kuti atezvara waona zvikomba zvenyu, saka imimi makaita plani yekuti ndakusungisa atezvara kuti wasazotaure kumurume wenyu kuti mimi manga muine zvikomba, maisara muchiuisa zvikomba pamba. Ndikati bamukuru, kana nemimi muine pfungwa dzinofunga dzinonyatsorizina chaizvo chaizvo, mu2 rooms dzinopindirana madhoo ndopinza boyfriend nemumba makarara atezvara, zvinoitika ikupi? Inini handina chandinombosvisa kana ita sei. Inini ndaenda kunotengesa kuna 4th, ende inini hapana vanhu vasingatombondiziva. Vanhu vazhinji kuna 4th vanga kutondiziva ninauzi kutengesa. Saka chandaizouya kuti ndabva kuHarare, ndouya neboyfriend kubva kuHarare, kuzouya kunopinza boyfriend pana atezvara, zvine musoro here? Imimi nyatseiwo kufunga bamukuru, munatofungawo zvimwe zvinhu zvacho, kwete kuda kuita kungoudzirwa zvinhu everyday. Hanzi ndo zviri kutaura wana mukoma. Ndikati bamukuru, nini tagara tine magarages, ende muri kuziva here kuti bamukuru mwana iyeye
wakandiudza kuti uchazozviona ndichabuda mujeri asi uchazviona, wandisungisa asi uchazviita sei, uchazviona. Izvozvo zvimwana wangu akupenga. Mwana siki ndakarapisa. Oraiti mimi hatina baba wana uri pamwana. Asi ndauza kuti siki iri kubva kupi. Zvikanzi imimi ndimi maipinza kama boyfriend enyu ndio akabata mwana. Ndikati dai wakabata ka boyfriend yacho dai wakaibata ka. Kutaura kuti boyfriend yako iyi yakabata mwana iyi. Saka iwo kana wakazviningikina wakabvumirei kumapurisa. Ini handina kumboenda nawo mukoti nawo wabvunza ini. Inini ndakangotaura nyaya kumapurisa wakabvuma wega kuna pipi. Ende nana mubvira ndamira nawo mukoti saka chauri kuti ndakawasungirira chii. Vanzi ndo maitira ari kufamba mafambiro ari kuita nyaya. Saka iwewe zvekutoti shamiso tiri kutonzwa vanhu vari kutoti takatokusarenda. Kuna ana wamwene wangu wanga watobva ikoko kubva kumusha wachiuya kuno kunhamo. Wanga watoona wana bankuru wayo wakatovaudza kuti hatichambomudi kana nekumuona kana kuti kudii kana kuita sei, takungoita zvinhu zvedu, iye takatongomudza kuti ngamireni ega. Ndikati bankuru zvingaite sei kudaro, ndo zvavari kufunga, ini handisi kuramba. Wandifoneri wakungoita zvinhu zvavo waiga wakanyarara kana kuita sei, handikwanisi kuita sei kuzviramba. Asi chokwadi chega chakabuda chega kumapurisa. Izvozvi muri kuziva here kuti bankuru wanhu iwo vari kunditi wada kuripwa neni mombe nekuti ndakasungisa ate zvaro. Saka wada kuti ndiite sei. Zvikanzi imi mainini musaende kunoripa mombe ba, imi ingogarai. Ko saka mwana uyu ari kupenga muri kuita sei. Ndikati ndiri kumbotraiwo kufamba naye. Zvikanzi mainini musagare pasi, siyanai nazvo. Nguva iyi inoita sei, inodarika. Imi ingofambai newana muchiita sei. Ininiwo ndanga nditoriwo nemwana anga ari kutongopengawo. Ndichitoendawo kune wamwe maprofita, asi kune wamwe madzibaba waigara muno mumarondera wautogara kuHarare. Ndokupai nhamba dzavo munogona kuenda kunotaura namadzibaba iwawo, mumboenda kunoyereserwa mwana. Ndikati manje bankuru izvozvi kunokwirwa mari ka handina. Pari zvinezvi mari yandakabata chaiyo ka ndiye rendi. Ende ndatoita kukwereta. Munin'ina nyakabirwa mari yese kana chikafu chekuti tidye edu chaicho pari zvinezvi hatina. Zvinhu zvakatooma. Zvikanzi mainini isusu tiripo pakutoti kana zvirizvo zvakaita baba munhu ngaatongwe nemhosva dzake. Isusu tinotomira nemi kana matoona kutoti pane zvanetsawo, kana mwana akatoningikina itotifonereiwo mototiita sei, mototiudzawo. Ndikati oraiti bankuru ndinokuudzai, asi izvozvi mwana ari kupenga ende mwana takarapisa siki, ndo zvinhu zvandoda kuti ndikuitei sei, ndikuudzei. Kana imi muri kuti baba wenyu hawana chawakaita, mwana akupenga plus siki, mondiudzawo kwakawana mwana wangu siki. Kana ini ndine maboyfriend acho ngaabatwe. Kana muine zvamuri kuti inini ndiri kuura, zvikanzi ndo matsanangurira ari kuita wana mukoma. Ngati zvina mhosva, ini handina basa nawo. Vatatoparadzana paipai, vatatomoresana nevamwe. Vatoti awa ndimai kaundo. Vatatojoka paipai. Vatatoti saka imimi nhai varume vese varume vatatu apo. Imimi muri 3, 1 2 3. Mukadzi munyowani amatanga kutoona. Anobvawo here asina umwa drink. Vandanzi nevamwe bankuru. Enda unotraira drink rirapo iro. Bankuru wandaitaura nawo iwawo ndo wanga wanda unotenga madrink ikoko mairi. Zvikanzi enda unotora drink rirapo iro. Ndikati ko check left chacho. Zvikanzi hatichakupa mangwana. Don't worry. Ndatoti bankuru wana bankuruka. Inini ndakuona ndakuenda. Ndichazodzoka nemunin'ina wenyu, asi zvikatitirawo zvakanaka tichazodzoka nemunin'ina wenyu. Ati hatichitoda kuzotouya kuri kumba chaiko. Hanzi alright. Hapana kuita mazuva. Mwana uya akamva atoningirikina. Handichazivi kuti changa chiri chingani. Ndopa wakazondirepa ipapo bankuru. Ndichibva ikoko. Wakamva watotanga kutokomunicata nemunin'ina wavo, wachitofona, wachisama meseji, wachita sei,
tatanga tatowanwa ngwakuzivanaka tatu wachitofona wachitotaura bamini ndakanzwa mainini wachitsanangura kuti zvakati imimi dai mambo dai asi isusu bankuru bamini kana dambudziko rapa mwana iri takutoriona semuri musazoshami neteba tanzwa kuti makabirwa mari uyai mutaure chamusina kana muda kufamba une mwana motiudza wana mukoma zvinhu zvadai zvikanzi nabaivherini alright wana mukoma zvikanzi ko imimi tiri kunzwa mainini vari kuti hamusi kuita muri kunyanya kusaidira kwababa musanyanya kudaro bamunini asi handiti muri kutoona kuti mwana uyu akarapiswa siki zvinhu zvadai fambai nemwana wedu awa baba kana wakatonopika wakapika mhosvo dzavo ndo mataurira waitoita wachitotsanangura vatagara vatazosvika Saturday yaya mwana uyu akamva ndo paakazodona fadona achigwinya ndo pandakavafonera kuti since vanhu vakati tiri kuonerawo pamwe chete zvimwana pandatovafonera ndakakandira murume wangu komi bheki inini ndasina mari iye anga asina mari sinakangofunga kuti pamwe ndikangokanda makomi bheki pamwe anogona kukumbirawo vamwe basa ndatopererwa nezvanga zvaita mwana ndopa ndakazokandira bankuru aya komi bheki vawafona vandatomva watoti ko mainini chii ndikati bankuru mwana uya zvatanga mwana uya atogwina nhasi kutogwina achibuda from munhu nemukanwa indanga ndatopererwa akutotaunge munhu akufa atopindudza maziso ndakatotsanangura zvese zvakanga zvaitika kwavari zvikanzi mainini saka muri kuitei ipapo mune mwana ndikati bankuru kana kwokuti ndikwire bhazi ndifambe nemwana nhasi unoika handina kana 50 cents kana randi chero handina muda kuti ndite sei zvikanzi manje inini mainini ndiri kuHarare ndanga ndaenda kunoona wanasekuru wekwamirisawo wanditi wari kurwara saka ndikaita chitime ndokuudzai kuti ndiri kufamba sei ndikati alright zvikanzi naiwo ndofunga dzanga patofamba ndofunga panga patoitawo zvekuma hour 30 minutes zvikanzi ndakusimuka mainini kubva kwana sekuru ndakuya kana saka inini ndachida kuti ndikupei mari yekuti mufambe nemwana because zvamuri kutaura mainini inini hasi kutombozvifarira kuti mungoswere makagara kana muri kungofamba maprofita enyu mubhuru muri imomo muchienda nemwana zvinhu zvichiramba zvichinetsa endaiwo kuwana kuuya muno mumarondera umo mune masowe akasiyana tokupai maadvice moendawo mune mamwe masowe kana kuendawo kuna Harare uko muchingofamba nemwana ndikati bankuru kwamutaura pazvinhu zvikanzi chimuyai parodhi ndikupei mari yekuti muende nemwana kunoyeresesa mwana kumwewo samoya ndiri kubva kuHarare kunoona nasekuru asi handina hangu mari yakawanda asi ndikangopeiwo bhasi yekuti munokwanisa kukwira nemwana moenda kunoyeresesa mwanaka zvinhu zviite right ndikati alright sikanzi saka munodzikira papi ndikati paMonde panomira VIT ndo patinoita sei patinodzikira mukangoti ndinoda kudzikira paMonde panomira VIT hamumboti shaiba ndo basi stop yangu inini zvikanzi alright ndikati alright tobva ndatoti wana ndati wana wanguka pana bankuru wada kuti watipo mari yekunorapisa CCF honei wana CCF zvazvaita CCF zvikanzi mama saka toenda woka ndikati hawana kugadzirira mhanya iri munoona bankuru watoda kunoona parodhi apo tese tongoenda wana wayamva watoti alright mama ini ndova ndatongogara zvangu wana waya wana sewana wakangotanga kuita zvinhu zvavo wachitamba wachita sei ndikati kasikai kanhu wedu wei hamusi kunzwa here wana waya wabva wangoita zvinhu zvavo zviyezvi zvokutotamba wawapedza wawapinda mumba wamwe wacho havasati wapedza kugeza nditonzwe bankuru waya wakuti ndasvika paMonde paya muri kupi ndikati ini ndichiri kumba mukabuda nekarodhi kanobuda kudai so
muri pamonde ipapo pane karodhi kanobuda kudai munotoona murodhi momo tiri kuuya. Ndopandakachitoti vana vaya vamwe vari kugeza vamwe vasati wapfeka ndopandakati inini hangu handina simba ba munondibata murodhi. Ndakuenda bamukuru vaya vati hanzi ndasvika parodhi. Vana vaya vakambva wasvika time dzichitofamba wasara panapa nguva dzanga dzatofambawo ndofunga dzadzatoo zvekuma 12. Baba wacho vakamva wasara vachisvika because vanouya kulanji na 12. Baba wacho vamva wasvikawo. Vana vayamva watoita wesi kutotamba panapa. Vatobvunzwa nzi vatosvika zvikanzi mama waripi zvikanzi titoda kuenda kurodhi. Zvida kunoona mama. Mama wati hanzi kuna bamukuru vari kuuya kurodhi. Tikati baba wacho mva watogara mva watopinda mumba warara. Iwo vana vaya mva watowedzera kutamba pawakaona baba wacho mva watowedzera kutamba vana vaya havana kuzotombouya kurodhi kuya nekukasika. Watouya vana vaya vasina kuuya kurodhi. Ndiri kungofambawo mbichana nechepazasapo. Noti kana tiri kuenda pamuonde hatishandisi iyi atauya nayo iyi bai tinoenda neapa. Vata ndaitofamba ndakuenda. Ndapazasapo tiri pamabhana apo. Vapinza futi ko. Mainini muri kupi? Ndikati bamukuru ndiri kuuya. Handina simba rekuti ndinokwanisa kufambisa bani ndiri kutouya. Budai nekarodhi kaka kandataura kari pamuonde motoita sei? Motouya munosangana neni murodhi. Nechekuzasi uko ndapakati ndikati ndiri pane muri papi mimi? Uyai kana mamunyanji mukaona pane pakagredwa mahuswa. Munondoona ndakamira ipapo. Pane mukadzi akapfeka t-shirt yewaiti nesketi yepingi. Ndiri kutouya. Ini ndiri kutofunga kuti pamwe pauri kutaura paipai watobuda nekarodhi kaikai. Hawana. Iwo wanga usina kutobuda nekarodhi. Wanga watoramba uri kukwidza nerodhi netara. Tasvika ini ndakafamba ndikapinda mutara. Handina kuona munhu. Ndikati saka bamukuru waye pamwe watoendawo nawo munhu anonoka wakati hapana munhu. Ndakamva ndanyatsopinda nechepakati perodhi mva ndaona munhu ari kukwidza nerodhi. Vatarototanga kufamba ndikati vanogona vari ndiwo bamukuru waye. Hakuna mumwe munhu vanogona vari ndiwo. Ndakutotanga kutokwidza nerodhi ndichitokwidza nerodhi. Bva ndatoona wanenge ndiwo bamukuru waye. Iwo wakatozocheuka umbaona kumashure kuri kuya munhu. Bva ndatofamba ndasvika pavari ndikati ko bamukuru manga makuenda wani. Inini ndakuti munobuda nekarodhi kadiki kari kudai so mouya nekusaidi kunjanjuku. Ndokuningirikini uku. Ndokumba ndokwana ndichitoya nako. Zvikanzi ndatoona pasina munhu. Ndikati alright. Ndikati saka handei kumba. Zvikanzi hatisaendei kumba ngatingogarei panapa. Inini ndiri kutomhanya ndine zvinhu zvandiroda kutoita. Ndikati bva nenyuka achingondipaika mari yacho ndiende hangu kana musikuda. Asi inini dai matongosvika kumba ndozvinhu zvanga zvitori. Wana watokuona iwo. Ndozvinhu zvanga zvitori simple. Zvikanzi inini aiwa kumba kwete. Ndikati saka imi muda kuita sei? Zvikanzi hangati ngotsvagei pekuti tinogara. Ndikati kana mati ngatitsvagei pekugara tinongogara panapa pasaidi perodhi apa patinongoisa chiposta iyi muti uyu munhu ukaona chiposta chinenge chiri apa inhamba dzangu kungoti chete izvozvo hangu handisati ndaisa nhamba dzangu ndasipo nhamba dzinenge dziri apa ndidzangu uswa hunenge uri apa ukaona apo neapo paine nhamba inhamba dzangu. Zvikanzi ndikanzi inini kuti ndigare musaidi merodhi hazviiti nekuti ndinozikanwa nevanhu vakawanda vanhu vanozotonditi ndine girlfriend. Ndikati munongotsanangura zvekuti ndimainini wangu ko chinoshata chii? Inini nyangwe ndikatambira munhu nyangwe ndinoda kutotambira munhu weuswa ndinotongomira panapa anondibata pano ndinototambira vanhu vakawanda vakasiyana siyana vanhu vandinenge ndichitoda kuona ndinovaonera papi panapa. Hapana imwe bus stop yekuti ndinombodii ndinotoonera vanhu panapa. Zvikanzi inini kuti ndigare panapa hazvitomboiti vanhu vanozoti girlfriend ngatigare neche pamita apa.
tikati kugara nechepamiti tichibuda murodhi here bamukuru hazviiti zvikanzi ini ndikungotya kuti vanhu vanozonditi takakuona uine musikana ndikati asi zvinenge zvingori nebasa reini ndiri mainini zvikanzi ndabva taenda pawaitaura pachimuti pacho ndo pawakamva watanga nyaya dzekuti mainini inini ndinokudai tikati monditi mainini ndinokudai pakuita sei inini ndokudai pakuziva kuti muri baba mukuru wangu mukomwe murume wangu handina chimwe chinhu chandinokudirai zvikanzi ayo isusu inini ndinotokudai nekuti chiramu chandinoita ndotamba newaramu ndichitorara nawo ndikati inini hangu handizvikwanisi saka wakamva wandibata maoko angu kudai fatibate maoko angu akandisa maoko mashure kudai ndikati nhai bamukuru muri kuda imimi muda kurara neni zvamuda kurara neni inini ndagara ndine dambudziko rekuti hama dzenyu hadzindide kuonana maiguru tinoonana sei ende imimi nemunin'ina wenyu muchazomuona sei mukadzi anorara nemunin'ina wenyu imimi morara naye futi muda kumbozvifambisa sei zvikanzi ndo chiramu chandinoita ndikati inini handidaroba handiiti izvozvo takamva banguro yakamva watanga undinanzva kumunhingi muromo wachindinanzva munzeve meso wachindikisa wachiita sei wafugura topu yangu watanga undinanzva mudumbu meso wachiyamwa mazamu angu wandisaidzira pasi wandidonzera pasi warara neni asi pakurara kwakaita banguro neni wakarara neni zvenguva yakareba inini hangu ndinoziva hangu kuti pamwe wobondekana munhu aitawo zvenguva yakarebawo ngatitii pamwe 10 minutes asi zvandakarara nabanguru ipapo wakarara neni wakayerera hembe dzawo dzese kudonha dikita wakaita kutota mwiri wawo wese nedikita warara neni wapedza mune chipepa chakadonha muhomwe mavo ndikavabvunza inini ndikati saka imimi marara neni makandimira mapiritsi chipepa chiri kudonha muhomwe menyu umu ndichei zvikanzi hachina basa ichi ndikati chipepa ichi chakanzi black cobra kaichi zvikanzi hachimborina kana basa mapiritsi emuchesta kusimudza kwandine ndichiita masaga ndichiita sei kwandinoenda kumbonohodha chibage uku saka mapiritsi andinomwira muchesta ndikati makatogara muine utsinye hwenyu saka ko mari yacho yamanga muchida kundipa yacho mari hapana mari yakabuda wapedza urara neni handina kana mari yandakawana wapedza urara neni takatanga kufungawo hangu life yangu mararamiro andinoita iwo wakataura wachiti waimwa chidhiriki chavo chiri 5 so vachiti munhu uyu pane munhu uyu handaona uyu ari apo svikabva wakutofamba wachienda saka inini ndakamva ndatongosimukawo pfungwa yangu ipapo ndakangofungawo kuti inini munhu uyu ndakutongomuteerawo kwese because hadistroya upenyu hwangu because shotaura chokwadi panguva iyoyoyo kana kuti ndifunge kuti ndingaitei handina chinhu chandanga kufunga because kushungurudzika kwangu kwanyanya kwenguva yakareba ndakatombomira kana nekufunga kana kuti ndizive kuti ndingaite sei handina chinhu chandakamboziva kuti ndoita sei tazodaro katanga kufamba iwo wari kufamba wari kuenda unokwira bhazi murume wangu akazosvika handina kukwanisa kutongo chinhu chandakangoita wana murume wangu akabva newana wakazouya kurodhi asi wana wauya kurodhi wakandishaya pamuonde pandanga ndataura
time dzakasvika 1 ndo time dzandakatobatwa nabamukuru. Saka vana vakambva vasvika pamonde mva vandishaya. Wakutanga kukwidza nerodi. Baba wacho wakanga wauyo wakutoona kuti time dzemunhu uyaya asati adzoka bva kuti time dzangu dzekubasa dzakuda unokwana regai nditiye ina hana umbowaona. Saka inini ndakazotoshamisika iwo ndo bamukuru wakutoti kune munhu ari kuteera kumashure uko. Pandangocheuka umva ndamira pakauyawo pakasvikawo murume wangu ndakabva ndangoperera. Totongoshaudza kuti saka ndoita sei. Vatanga murume wangu mva angotaurawo nesu. Ndakangokwanisa kungomuti baivheri ndo bamukuru handina zvinhu zvandakataura kana kuita sei. Handina kana kuzobva kustepa kubva ipapo kana kuita sei. Kana kuti nditaure chimwe chinhu kana kutudze handina chinhu chandakataura. Mama ndikubatei. Imimi ndimakaudza murume wenyu kuti ndo bamukuru. Ndo zvavakangotaura. Aifana kuintroduce mumwe ndiani. Bamukuru ava nditi mukoma wemurume wenyu. Imimi ndimakuudza murume wenyu kuti baba Evelyn ava ndi bamukuru. Ipapo mama takatarisa nezvazvaitika kumashure. Semunhu ashaya simba chakakupaiwo chivindi chekuti muintroduce bamukuru kune murume wenyu chi? Ndakangotaurawo hangu asi zvaitongondi kana kutaurawo kwacho kwandakatoitawo ipapo ndakangotaurawo zvekungoti kwakuri kutongopererwawo kuti saka ndoita sei ndodii zvazvisiri nekuti handitomboziviwo kuti ipapo andisi ndakatotaurawo zvezve zvekupererwa kuti saka ndoti chii. Pamaibatwa nabamukuru ndanzoti vakatora nguva refu and makangotsauka zvishoma kubva parodhi. Makachema here nguva yacho pamaibatwa chibharo nabamukuru uye distance yekubva parodhi pamakanga makamira nekuenda pamuti wamunotengesera uswa hwenyu pakareba zvakadii nekubva panzira pamakanga matambira bamukuru? Pakangoita panapa nepapo paneningikina nokuti pakaita panapa nepane bathroom iri hapana umboreba zvekunyanya kuenda kure nekuti pakati ikaukunjanji ukutara hapamborina distance yekuti pakareba zvakanyanya zvekuti asi panotopfuurapo vanhu vanotopfuura vanhu vanenge vari kutara kurodhi kumotikari. Inini sezvandambotaura kuti madhezi acho iyayo ndainditori nenzeve dzaindirwadza voice chairo ndanga ndisina ndasingakwanisi kutodaidzirawo pakutonhingikina kana simba racho rekuti nditokakazanawo nemunhu madhezi acho iyaya ndanga ndisina. Kuzongopawo introduction ka kwanga kwakungopawo introduction nekuti munhuwo ndini ndakanga ndatanga kumuona asi kwete zvekuti ndaitaura naye zvekuti inini ndini ndakanga ndatanga kuona vana bamukuru avo. Murume wenyu asina kumboona? Anga asina kumboona. Waingoita zviya zvekutaura pamafoni, waitaura wese pamafoni, asi zvekuzoziva kuti munhu wacho ndeupi murume wangu inini anga asati akumuziva apa. Inini ndini ndakatanga kuti ndizotange kuwaona hawaziwani kabamukuru avo. Wana bamukuru ava E3 vanongotengesa. Ndakavaona, ndakatanga kutowaona wese mumarket wari 3, handina kuona 1. Asi vakoma vemurume wenyu? Isusu wanawa zvatakaita zvandatatsanangura kumashure kuti kumusha kwemunhu uyu kwewanawa ndini ndakatanga kusvika ndikatonogara ikoko 3 days. Ndanogara 3 days ndo pandakapiwa nhamba idzi. Ndazoenda kunotorawo mari kubhengi
Vandatongoti since wana maiguru akandipa nhamba dzana bamukuru kudhara ndakungoenda ndonowatsvaka ende panapa ndakanga ndatobva ndaudza murume wangu kuti ndo zvandakuita ndikaenda kunotora mari yerendi kubhengi ndikudzoka ndichiita sei ndikunosvikawo hangu nekunana bamukuru ndichinoona na bamukuru saka iwo wandipo taipanana taziwana pakuzo ndine futi bamukuru waye pakuzotanga kuwaona ndindakatanga futi ini ndindakatanga kuwaona futi wana bamukuru waye murume wangu anga asati ambowaona face to face chaiziwa kuti aitaura nawo pamafoni wachitotaura bamunini zvakadai kwete zvekuti iwanga waona na face to face zvekuona na face to face hapana inini ndakanga ndatowaonera kumarket awazi 1 E3 handina kuwaona pawo wega but takawaona wese wari pamwe chete wari 3 saka pawakati tiri kupa rubatsiro ndakangofunga kuti pamwe ndo pandakangopa pawakaona mukana wekuda kuitawo zvawaita ina anozoti vaida kuningirikina ini ndaive nditongori pakuti semunhu akanga atautaurawo neni achiti toda kukupai rubatsiro rwekuti mukwanise kuenda kunorapisa mwana handina utomboziva kuti ndo zvavari kuda kuzoita kana kuti ndo zvavari nepfungwa nawo zvekuti dai ndaizivawo kana status yawo kuti vakanga zvakanyanya kumira zvakadii kana zvakaita sei handaifunga kuti pamwe ndaisimuka panapa nichienda uko ende dai ndandine pfungwa nezvavo handaizombotaurowo newana panapa kuti simukai tiende tinoone baba mukuru kana kuti tizodii handaizombopfunga pfungwa dzese idzodzo inini ndaitongoti pamwewo ndiwana bamukuru ende pamwe watoonawo situation yatiri kuti tabirwa ende tiri kurwarirwa zvinhu hazvinotimirira zvakaita sei zvakanaka inini ende futi handina kumbopfunga pfungwa yekuti ndo kwazvingazotosvike kuti ungatange kuona munhu nhasi watomufungira kuti pamwe munhu ane mweya wakaipa since iwo waigara waitotaura wachiroti endei kwakati musamva magara nemwana pakadai panzvimbo 1 imbochinja iwo maprofita endei munodaiwo itaiwo kudai kana pamufoni chaiwo waitotuka munin'ina wawo wachitopopota iwewe ungatoti mwana atanga kurwara munguva yakati kubva muna December kusvika izvozvizvi urikuona kuti pane mwedzi mingani uruziva kuti zvinozopera sei waitopopota wachituka saka handina mweya wandakafunga nezvavo ndakangofunga kuti pamwe munhu aripo pakuda kubatsirana nani nesu ndo zvandakangogaya handina kuziva kuti iwo wane mweya wezvavo zvavari kufunga ende takuzotodzikadzikawo nenyaya takutozofamba nenyaya ndo patakazotonzwa kunzi munhu uyu atori neutsinye ende tizotonzwawo kutoti wana watonyatsowirirana watorina communication nevamwe zvakaita sei zvakanaka asi pandakaenda kumusha ndakangosvika zvakanaka ndikatotanga kutosvikira mumba mabamukuru ivava ndikanorara imomo ndikaswera wakatondichinja wakati mainini zvamasvika panapa handiti isusu sekaundo yese nyangwe mukatodya pano mainini munoenda munodya uko kwamaiguru moenda munodya uko moenda kwaatezva hakuna chinja munodya muchisiya ende hamuna imba yamunoti ndaguta ende hamuna imba yamunoti handirari ndimukona saka inini pfungwa dzese idzodzo kuti ndizofunge kuti zvii zvakai zviri kuitika kana ndandakangoito zvisawo panguva yekuti tiri pamwe chete nehama dzangu ende nematauriro ataitawo hapanawo kana munhu angambonditi panapa hatiwirirani kana kuti dii takatongo zvinhu zvese zvangu zvitongoriraiti sei maibatira awakanga wachiita nyaya iyi yewana yekurepwa kumashure uko wainge watongori kusaidi kwangu wachitoti mainini zvakadai saka ndakanga ndakatongoti ihama dzangu tiri pamwe chete murume azosvika mamintroducer makazotaura kuti chii pamberi handinako chinhu chandakakwanisa kutaura ndakangonyarara ndakabva ndatongonyarara iwo ndo wakambva watanga kutotaurawo nemunyina wavo uyu mva atoti mukoma handofunga hana kamboita kana 5 minutes ari patiri amva atoti ndakuenda mukoma ndine izvozvo zvinhu zvakandiomera handina mari zvikanzi haufani kuti hauna mari unofanira kuchangamuka semunhu wemurume uende kunorapisa wana wadudi vatoenda haana kumbogara nguva ipapo vatoenda kubasa nekuti apa yanga iri lunch time yanga isiri nguva yekuti anga apedza basa yanga iri lunch time saka anga kutodzokera
mva watokwirawo bhazi rawo mva waenda mva ndatouya kumbani wana handina chaenda ndakataura tazouya kuno kumba ndakataura ndopa ndakazotaura nyaya yangu zoendawo pane vanhu ndakakweretawo mari pane mumwe mukadzi aigara ainga ine takishopu dzasi uko zvinhu zviri kungodidya mwoyo tisaka ndichaita sei pandaendawo pane imwewo chechiwo ndandangoitawo zvinhu zviya zvekuti ndandango munhu anga anowe pekutangira chaipo kana pekuti ndoita sei ndanga ndisisina pandakaenda pachechi paipe mva ndanotsanangura nyaya yangu mva ndapiwa muprofita ndakapiwa ndikati madzibaba inini ndine nyaya yangu so zvinhu zvakandifambira so vati manje madzimai nyaya yenyu inotoda kuporisa ndikati asi inini madzibaba zvikundiremera ndoda kuti titaure nemurume wangu vatoti alright ndatofonera murume wangu vauyu marondero kwandandiri vatasvika vatsanangura iwo madzibaba madzimai mangodii manyara ndikati kana hakuna kwandinosvika madzibaba ndakangonyarara nyaya yakadai so nokuti zvinhu zvakaitika pandiri mukutondoona madzibaba ndiri kurwadziwa ndakashungurudzwa zvenguva yakareba zvikanzi alright ngatimufonere auye mvanda murume wangu bvaauye vandatsanangura nyaya yangu vangoti madzibaba waya pawakatiyeresa nditi wakatombotya kutaura nyaya ini ndakafunga kuti sinzi ndambotaura navo makuseni pamwe vachaita sei vachataura havana kutaura ba ndopandakazoti ko madzibaba ko nyaya yangu havana kutaura hanzi zvinorema ndopawakatorawo vamwe vatatu wairi vaita 3 zvikati madzibaba pane nyaya yavo yana madzimai apa makuseni asi nyaya ika hazvikodai vangonyarirawo watoti ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvandopa wakazopusha kutaura vawazoti zvinorema vawazongodaidza murume wangu vawataura naye ndataura naye kuti inini zvikanzi madzibaba pane nyaya ida kutaura nemukadzi wenyu vati ngaataurawo vakamvati asi makashingeri madzibaba vati zvikanzi madzibaba madzimai vari kuti madzibaba iwo achindondandamu ini pandati regai nditaura sanangurira murume wangu zvakaiti vatatobva pamasowe paipai murume wangu vatoti amai Everini kuti tiende kumapurisa izvozvi zvikwa usiku kwatodoka iwo wachizomukira mangwana makuseni kuenda kumapurisa ini ndotoenda kumba asi rodhi yese ita atakutongochema hapana munhu anga akanyarira ba nekuti kana nyangwe ndakagara panapa pacho ndaichinja ndaikwanisa inini ndaingochema nguva zhinji yangu ndandangogara ndamunhu ari kungochema chete ndakafunga zvakawanda ndikambofunga unongonozviuraya hangu pane pachisango apo patambobva napapo pane pandakambotofunga kutoenda ipapo pandakatonosiya zviwaya zvangu zvandanga ndatombofunga kuti ndembeta ini nangu situation ina situation yandikurarama mushomu yakaoma haina kumbondichekera ndanyarara hangu saka ndoita sei makazoenda mapurisa ndakazoenda mapurisa mangwana acho makuseni vandaenda vandanoripota tanoripota nyaya yangu ndakasvika ndikambogara pamapurisa ipapo sekuti bonderenda ndaita nemunhu uyu ranga risiri rekuti re2 minutes ndandisingachagoni kugara ndasingachagoni kumira saka ndakamva ndatongonosvika mva ndanorara pamapurisa ipapo mapurisa ayaya vawatanga kundipopotera vaniri ipapo ibvai ipapo muri kuuya kurara panapa ende munorarira kuchipatara hatisi chipatara baiso wakazondisevhawo time dzanga dzaenda vandasvika ndatsanangura nyaya yangu mumapurisa ndatsanangura nyaya yangu mumapurisa munhu akaenda akazonotorwa nemapurisa abva auya wanzi munhu uyu munomuziva here wati
Saka mupurisa anga aripo ipapo. Ndakasvika mu-VAFU mune mupurisa ainzi Moyo neainzi Gambiza, mwacho ainzi Chingoza here, newamwe wacho tu wakadzi mazita avo ndavakangana. Ari murume wacho iye anombobvira ndariudzwa ba. Mapurisa aya anga ari 6. Saka tadaro mapurisa aya ndataura nyaya yangu. Mupurisa ndakatanga kunoripotera yakanga iri shamwari yaTendai. Paakaziva zita iri kuti Tendai kauno anoshanda kumaketi, vanhu vakabva vatoziva zita iri, asi ini haana kuziva. Ndakazotsara hangu mapurisa anga akungondiitira hasha achiita sei, hawana kuzokwanisa kuresponsa nyaya yangu zvakanaka, nekuti chinhu changa chakutoitika munhu uyu, munhu andakatanga kuona yanga iri hama, yanga iri shamwari yaTendai, nekuti paakangonzwa kuti Tendai kaundo anoshanda kumaketi akamva atongoona kutoti ishamwari yangu, ini haana kutozoziva, ini ipapo haana kuziva, akamva atondichinjira kune imwe hendi yewanhu, asi ini haana kuziva kuti kundichinja kwaakandiita hendi iyi zvazvakamira sei, handina kuzoziva. Tendai akamva azoenda kunotorwa nemapurisa kumaketi, aina kunotorwa akauya akangoiswa cheni, aiswa cheni. Ndakasvika ndikatsanangura nyaya yangu. Mapurisa iye Tendai akati inini ndine mameseji, ekuti ndaitokonekitana nemunhu uyu. Mameseji acho ndikati aiwaka werengaika mameseji, handiti mameseji ndiye kuti ndinokudai ngatidai anhu ngaabude mameseji aya, werengai timanzwe. Mapurisa haana kuverenga mameseji. Vatanzi kuchipatara, vandapinda mukati, Tendai uya aingotaura achiti wakomana kani ndo munondivharirisa nemapurisa yochichi. Pane umwe mupurisa atakaenda naye wechidiki, iye zita angu rake handina kuriziva, asi nhasi ndikamuona mupurisa mutete murefu mbijana, zita rake hangu handina kuriziva kuti anonzi ani. Ndiye aingoti haiwa ndondiwari kaundo, medhemu watiri kuenda nawo awa wanopedza masports, wanopedza zvese, ukatodhira neawa masports aita sei, atopera. Mapurisa ekupaima, mapurisa ekumarondera murural mu-VAFU. Zikanzi medhemu watiri kuenda nawo wanopedza masports, akamva taenda kuchipatara zveshuwa, vatanzi tisati tabuda gedhi repapolisi, Tendai akabudisa $20 akachiti ndipirewo mai awo. Ndikati ndinokupira mai awa chii, handina munhikini handikwanise kuwapa $20. Zikanzi mwana wangu musikana handinaye aipenga, ndanda kungofamba naye pese pendinenge ndiri. Mwana mva atambira $20 yamva vati gumbi wangu, mwanangu ipa wanhu wari kumberi awo, vandatambira $20 yamva ndawo kuwapa mapurisa aya. Tiri kutobuda pagedhi remapurisa apa kuti tione kuenda kuchipatara. Mapurisa aya mva aita sei, aramba. Ini haana kuziva saini kuti isaini iyi isaini yei, ndakuzozvirimemba manje, ndakazozvirimemba ndakuona zvanga zvakuitika zvacho. Taakuenda tasvika kuchipatara, takatariswa, dhokita akangonditarisa mva testa, haana chaakandiudza, vatatongobuda. Ndandine bhuku, hapana kana chinhu chakanyorwa mubhuku. Iye mupurisa aingodaidzira kuti dhokita medhemu watinawo awa wanopedza masports ndo wanopedza. Vatangonyorerwa, vatangonzi hamuna chirwere, ndakangonzi chirwere hamuna, ndozvandakaudzwa kuchipatara. Ko mukati handina here pandakakuwara, handina kana mhenduro yandakambopiwa. Zvangopera zvakadaro. Avo mva wapindawo mukati, mva wanoteswa, waita nguva dzavo vari imomo, wabuda. Chakangobuda ndechekunzi muri negative, hamuna chirwere.
zvese zvandaichema musana kuti kudii handina kana chandakamboudzwa kana kuti chii. Ini ndandine pfungwa yekuti ndine shungu yekuti ndizive kuti zvandaningikina handina kukuwarawo here ende chibereko changu handina kukuwara because ini kugara zvandakaita izvi ndasingagoni. Zvaindondishungurudza ndasingagoni kugarisika. Ndairwadziwa musana waitondirwadza. Asi ndakangonzi kuti right. Ini ndiri kurwadziwa. Vawati tadzokera kuningirikini kumapurisa. Takatoona munhu abviswa cheni. Ateswa uko. Vawafonera mwana wake mukomana anonzi Arthur. Arthur mvanzi uya nemari. Vauya nemari. Pai. Bamukuru wagara mukati muya nemapurisa wachitaura. Isusu takangonzi kunze. Wakatanga kuti tipei nhamba dzemurume wenyu timufonere. Wakutanga kufonera murume wangu mupurisa wacho ainzi moyo. Aimva afona ari kuseri aisafonera ari muningikini. Aimva aenda kuseri kweningikini. Building omva anofona ikoko. Omva ati murume wacho ati zvakati mukadzi uyu anondinetsa handimude chakadii aiuya achitaura zvakawanda moyo mumva vanzi muri kuzvinzwa zvekutaura murume wacho azoti zvakati ati zvakati kuti ndizive kuti murume uyu aifonerwa zveshuwa here kana kuti aisafonerwa handizoziba nekuti waingoti tipei nhamba dzemurume wenyu tifone. Asi pakufona paipa achidaira kana ndizwe chaipindurwa nemurume wangu ini handina chandainzwa. Handina chinhu chandainzwa nekuti aenda kunofonera ari kuseri kwebuilding. Odzoka oti murume wacho ati zvakati. Ndopa takati zuva rakutononyura. Zvikabva pauya umwe mupurisa. Zvikanzi ko imimi muri kusunga tendai chete. Ko awa mai vacho muri kuwasirei. Ngavavharirwe. Nekuti awakaita aya anonzi makuna. Vanofanira kuvharirwa 30 years. Tendai 30 years. Iye uyu mukadzi uyu 30 years. Anotofanira kutovharirwa mukadzi uyu. Haafaniri kutombosiyiwa kunze. Awakaita ndo anonzi makuna. Ndikati ini handinoita makuna ini anodanana nemunhu. Zvikanzi makadanana nemunhu. Tawerenga mameseji. Ndikati werengei mameseji. Imi muri kuwerenga mameseji. Alright saka inini chindisunga inini kana mandoona ndakaita era. Zvikanzi hapana nyaya nyaya yenyu tatoona kuti muri kudanana chibuda imendi. Mese motobuda imendi. Vapati garei. Vapauya futi wamwe. Kanzi mukadzi uyu akaita anonzi makuna. Haafaniri kumbosiwa ari panze mupinze mukati ngaavharirwe. Ndofunga zvakaitika 3 times izvozvo. Vachiuya vachitaura vanhu vavo vachienda. Zvenzo muri kutonzwa. Wakuru wedu watotiti isusu tikuvharirei hamusi kutobudaba hapana kwamuri kuenda. Ndopa ndakazofonera murume wangu tikati baivheri ndanzi ndiite sei. Inini ndakuvharirwa. Nei ndikati ndanzi inini ndakaita anonzi makuna. Hanzi alright maivheri nino manje kwandiri kuno kuti kunze kwacho kwasviba ini handina kana wana handina chekuita. Izvozvi kuti ndisiye vana vega zvitombobude. Vandati alright. Zvikanzi imimi takuto withdraw nyaya yenyu. Itai kuti mu withdraw nyaya yenyu muchiti isusu takadanana natendai. Ndikati inini handina kudanana natendai. Zvikanzi saka muri kutovharirwa mujeri. Ndikati inini handina chandakaningirikina chandakaita natendai. Handina kudanana natendai. Tatoona nyaya yenyu, tatoongorora nyaya yenyu, tatoona kuti makadanana. Ndikati handina. Saka ichiitai kuti ndakadanana natendai kana aramba aindinyima mari saka ndakazomusungisa. Ndikati handina kudaro. Zvikanzi chiwithdraw nyaya iyi idzokere nekuti nyaya iyi isusu takutoitaona kuti yakusungirira imimi mese. Zvikanzi nabamukuru inini mukaramba kuti kuwithdraw nyaya inini ndiri kuurayai. Muchingoona ndichingobuda mujeri ndiri kutokuurayai. Ende inini muri kufa. Hamumiriba. Hamumbomiriba ende hamumboraramiba inini ndiri mujeri muri kufa. Mapurisa aya akati kana waramba mai awa kuwithdraw nyaya ngativavharirei. Inini kutyawo ndakangofunga kuti pamwe
zvishuwa ini ndakutovharirwa ande nekusatoziwawo kuti nyaya dzacho dzinofambiswa sei. Vandangoti alright, zvikanzi mangwana makuseni munouya monyora affidavit, munoenda kuna commission of oaths motora affidavit, manyora affidavit mozouya moisa kunoko. Zvikanzi tapedza nemi imimi moendawo motaurirawo nawo nehama yenyu mononekekini uyu monorapisawo munhu. Handiti ngunzwawo munhu ari kuti ndakakuwara ndine musana ndodi munonorapisawo munhu muri ikoko. Bamukuru wayo akamva, mupurisa yakamva abuda mva anonyepa kuita kunge muri kumirirei chii panapa mwana wabamukuru wayo. Zvikanzi budai muende uko, fambai muende. Mwana wabamukuru wayo anga atombohashirwa atotiza atoenda. Ndopa wakazomufonera akutauna. Zvikanzi hanzi dzoka. Zvikanzi mapurisa aya anenge achida kungoshishidzira chete naivo bamukuru. Wanga watotiza watoenda. Zvikanzi ini ndanga ndatoenda inini baba. Muchida kuti ndiite sei? Zvikanzi aiwa wari kungoda mari chiwapa mari. Mapurisa auzuti anoda mari mwana wabamukuru wayo mva atobudisa mari. Mva watoita sei? Mva watowapa. Mva wanyepera kundidaidza mukati muya. Zvikanzi imi dzokai kuno imi. Uyai kuno. Vandapinda mukati muya. Zvikanzi mozoti mapurisa akapiwa mari nabamukuru wenyu. Bamukuru wenyu $20 yawo iyi. Wataridzei $20 imi? $20 yawo yawanayo. Zvikanzi $20 yangu ini ndinayo. Vato tatonzi chibudai mende. Budai mende. Mangwana munotora affidavit. Mukasato withdraw nyaya muri kuvharirwa 30 years mujeri. 30 years mujeri. Hakuna ari kubuda. Imimi mujeri nekuti amakaita ndo anonzi makuna. Ndikati ini handina makuna handakaita ba. Zvikanzi musatipikiseka. Saka pane ainzi moyo wacho ndiye aitove ari pamberi achitoita hasha achitombodawo ndiro anekuti kupindurana kwacho kwanga kusisiri kupindurana kwekuti ina hana uzoziwa wangu kuti zvanga munhu uyu hasha dzawo dzakanyanya kumira sei. Ndakazoona hangu panga pakubuda mari mwana wabamukuru auya ndikati inawo dzekuti pabuda pochi mari. Saka inini ndandisina munhu anga ari kusaidi kwangu. Tadzoka hedu mva taenda kuna commission of mangwana acho. Taenda kuna commission of oaths. Ini ndakasvikawo kuna commission of oaths. Ndakangosvikawo ndakati ndiri panapa. Ndatoenda nemwana wangu kuna madzibaba waya wamamboona uchimbodarika. Mwana wangu akatanga futi kuzviita makusena zvekugwina zvake kuita sei. Panapa. Ndaenda. Ndione makomi bamukuru wayo vari kungoramba wachifona bedzi every wachingofona. Ndichivafona. Tikatokwira mota yatakakutokwira yanga iri yana mufundisi chete wachingokata wachingofona chete. Wana mufundisi wayo kusvika wati ndiani ko ari kumbofona wamuri kukata. Ndikati pane nyaya yangu so. Vanda watsanangurira wana mufundisi wayo watoti chingoenda munopedza nyaya dzacho. Ndikati sini nangu mufundisi zvinhu zvandiri kuita ndizombozvifarira. Watongoti alright. Vatatodzika vataenda kuyekwe. Patakaenda kuna commission of oaths wayo isi takangosvika bamukuru wayo vari kuti kuna commission of oaths ndauya namainini wangu waya ndo ndandichimbotaura. Inini zvangu handiti ndatopedza here. Watongo nikikina. Hawana chawakataura bamukuru wayo. Isvika kuna commission of ndatongonzi na commission of oaths ko murume wenyu aripi. Ndikati nangu murume wangu ari kubasa. Kanzi tipei namba dzake. Vatora namba. Vafona. Ini zvangu zvakapindura murume wangu hanawo zvinzwaba. Asi akabvunzwa kuti saka imimi makufunga kuti nyaya yenyu withdraw kuti kanzi nemurume wangu inini nyaya iyi ndanzwa kunzi yakunzi mukadzi wangu akaita anonzi makuna. Saka inini hazvinombondifadzaba hangu. Mino zvimwe zvacho zvaakapindura handina kuziva hangu kuti akapindura kuti chii. Nekuti zvimwe zvacho zvaisanyatsonzika. Andirikini. Vatazichienda nechipepa chiya kumapurisa. Vatanoenda nechipepa chiya kumapurisa. Murume wangu vati inini nyaya yangu haina kundifambira zvakanaka. Mabatiro wataita nemapurisa aya
atinombotifadza. Zviri kuita mapurisa aya inini hazvisi kundinakira. Saka muti atine nhamba dzatinotora paTV. Nhamba dzatinotora paTV dzedzi kwava tafona. Vadzadairwa nepolisi yekuHarare. Dzadairwa nepolisi yekuHarare. Vazvanzi uyai kuHarare, vataenda kuHarare kuPHGQ. Vataenda vatanotaura nyaya yedu. Taenda kunotaura nyaya yedu. Takamva tanzi nyorai. Vatanyora maitikira yakaita nyaya vatanzi kuCID. Vataendeswa CID. Vataendeswa CID. CID vaindibvunza. Vati iwe evidence yekuti unoti munhu yakandirepa chii. Vatataura, vandatsanangura. Ndakatosvika kuCID ikoko ndiri kutonyatsogona kugara zvakanaka. Vandataura, vandabudisa mapapers. Vati saka iwewe chii chakaitika kuti nyaya yako izo withdraw, nyaya yako iri kunzi yaka withdraw. Vandataura. Zvikanzi asi mudhoketi mako mune maaffidavit, muri kunzi mune maaffidavit 2. Ndikati aiyo inini handina kunyora maaffidavit 2, ndakanyora affidavit 1. Vandanzi taura zvawakataura. Vandataura zvandakataura zvezvi. Zvikanzi saka rimwe affidavit iri iwewe unongotaura kuti affidavit harisi rangu. Vandati alright. Vanzi iwewe unongofanira kungono mapiritsi aya auri kuti akamwiwa nababa mukuru akadonha muhomwe mawo. Isusu tamaona kuti mapiritsi ebonde. Ndopandakatitangira kuziva kuti mapiritsi aya ndeebonde zvishuwa. Taenda kuCID. Zvikanzi mapiritsi ebonde. Iwe unogona kuenda kuany pharmacy kana madoctors anoziva okutsanangurira kuti anoshandiswa sei. Asi aya mapiritsi takamatarisa mapiritsi ebonde. Vandati alright. Zvikanzi takuita kuti nyaya yenyu idzokere iende inotangiswe patsva, idzokere kumwe. Ndikati asi inini nyaya yangu inini handisingachadi kuti iitwe kumarondera because wanhu wekumarondera zvawakaita wanhu avo wakadya mari. Wakadya mari ende imwe mari yakatobuda takatarisa. Saka wangazokwanisa sei kuita nyaya yangu. Ende mukanondidzosera futi mumaoko mewanhu iwavo makutondisungirira. Hakuna kunoenda nyaya yangu. Zvikanzi aiwa dzokera inonochinjwa mapurisa. Zveshuwa ndakafunga kuti pamwe nyaya yangu iri kunochinjwa mapurisa. Ndakatoya panapa ndikagara zvangu. Vandadzokera zvese zvandanzi ndiite neCID ndakasvika ndikaita. Wanga wanditi unodzokera kumarondera. Vatadzokera kumarondera. Vataenda inzi VFG. Mune vanoteerera VFU. Ndichazinyatsoziva kuti makanzi VFG. Vatakaenda. Vatasvika imomo. Mukuru wacho imomo vatanga kutoti harasa. Muda kutipedzesera mabasa. Nyaya dzenyu, chichi. Vangosvika vadaidza mupurisa wayo. Nyaya yamai avo makaita sei? Zvikanzi takaona mameseji. Murume wangu vatobvunza ipapo zvikanzi komishina uka kana munhu akaona mameseji. Imimi pamberi penyu chindiverengerai mameseji angu. Anditi imimi ndimi mukuru. Chindiroda kuziva mameseji emukadzi wangu acho ari kunzi mukadzi wangu anditi muri wari kuti wakauraya nyaya iyi nekuti wanoona kuti vanhu vari kudanana. Chindiudzaiwo inini muridzi wemukadzi ndione mameseji acho. Mameseji haasi kuita sei? Haasi kubuda. Varamba. Mameseji anozobuda kana kukoti kana kuti ndokwanga katozokwanisa kubudira mameseji. Alright. Nyaya yamva yafa. Kungodaro takatanga ngonzi koti musi wakati uyai kukoti. Zvikanzi uyai kukoti musi wa11 October. Taenda kukoti kuyekwi. Ndainosvika ndononzi nemapipipi. Hure iwe washinga here kuti nyaya yako ipinde mukoti. Iwe hure ndoti ini ndashinga kuti nyaya yangu ipinde mukoti. Handina chinhu chandiri kutomboda chimwe chinhu. Nyaya yangu ngaende kunofira kupi? Koti. Mangwana futizve ndonzi huya kukoti. Umwe musi ndakanga ndatoenda kuHarare. Ndichizonoda kunoti ndirapwe. Ndoenda kunotsvaga mapirisi angu kufamasi. Ndotonzwa wandifonera wapanapa. Hanzi tiri kumba kwenyu. Imi munogoya kumba kwangu musina kundiupdata. Sei? Ndiri musungwa ndine chinhu chandakabayireni. Handina kana chinhu chandakaba makaramba kuita nyaya yangu.
handisi kukwanisa kudzoka. Zvikanzi dzoka izvozvizvi ndikati handikwanisi kudzoka kubva kuHarare. Ndatoku kuHarare motanga kundiudza ini ndikunda kuHarare. Dai manga muchida kutaura neni handiti dai makandiudza nezuro kana nhasi wacho makuseni dai mamukirira kufona. Izvozvizvi ndiri kutorwara. Ndatouya kunotsvaga mapirisi ekuti ndikwanise kuita zviri nani. Monditi dzoka. Muda kuti ndiite sei? Handisi kuuya ikoko bai. Zvikanzi takunyora takumva wanyorera murume wangu message. Saka murume wenyu ari kupinda kati murume wangu ari kubasa. Vatobvunza wanhu kuti maivheri nowanowanika sei. Hanza zvawatoti hawapo. Mheni pfungwa yavo kana kuti wanga kuti ndiri padhuze here kana kuti ndaramba kuyera mheni. Vadzokera. Vazvanzi koti musi wakati handichizivi kuti koti ichitu yakanzi muswani. Mameseji tikatarisa mameseji zvirimo dheti rawakanyora. Munouya kukoti. Ndoenda kukoti kuya. Ndo wanosvika mapurisa anongotaura iwe hurewo washinga here kuti nyaya yako ipinde mukoti wotanga kutituka muya. Pamwe pacho takatozosvika pakuita noise. Kunana PP ikoko. Nekusanzwanana nematukira aindiita wana PP. Iwe uri kuda kuti munhu aende kunovharirwa mujeri, aende kunovharirwa 30 years. Imimi tiri kuona mameseji. Alright, imi maona mameseji. Alright, ini ndiri kunyepera munhu ka handiti. Ndine mhosva yekuti ndakrietera munhu. Chindisungaika inini nekuti inini ndindaita sei? Ndanyepera munhu. Saka inini muri kundisiyire chiko kana ndiri kunze kwejeri nekuti ndakanyepera munhu. Tiri kutongoti ndikati aiwa hatisi kuita izvozvo. Hatisi kutenga muri usafunga kuti kubva munhu akanyora dhoketiri ndikuzviziva. Munhu uyu akapiwa mari ndakatarisa. Wotondituka une evidence yacho here. Ndikati mwana mwacho akauya nemari anonzi Arthur. Ndinotomuziva. Munhu akauya nemari iyi kubva ku market kumba achiuya achibhadharira baba wacho ndi Arthur. Saka ndinotadza sei munondirambire mva pazoto mva pauya mva wamhanya mva mumapipi aya mva anodaidza umwe mupurisa mva auya. Zvikanzi office mai ava hawasi kuda kunzwisisa. Mupurisa yamva atanga kuti imimi ambuya imimi muri kutuka wana PP panzvimbo yekuti ndimuenderane. Ndikati handisi kutuka asi kana inini wachiundiudza kuti ndiri hure pasino pandisina kuhura. Ngawangoita inini ndiri kuya kukoti wachinditi uya kukoti. Kukoti yekunotongeswa nana PP here. Ndo koti yacho here. Ndo munoitirwa koti here. Zvikanzi chiwanyorera isa maonisi wazouye muwape dheti rekoti. Kubva ipapo maituka pesa apa. Mama ndanzwa kubatsira kwesu kwamaita zvinhu zvaisafamba zvakanaka. Iko zvino rubatsiro rwamuri kuda imimi. Takatarisa nenyaya dzese dzekubatwa kwevana pamwe chete nekubatwa kwenyu. Rubatsiro rwamuri kuda imimi kubva kuvakuru vemapurisa takatarisa nenyaya dzenyu nekuti dziri criminal. Chamungade imimi mubatsiro nacho chi? Inini ndinotodawo rubatsiro runotobvawo vakuru vemapurisa wacho zvakafanana nekutoti inini shungu yangu chaiko dai kusiri kuti hangu handina mari pazviri zvino izvi. Inini ndandoto kuvavarira kwese ndandotombotiwo ndanoda kutosvikawo kuna naponyati wacho nana vanonzi wana matanga wombonditsanangurira kuti pari era nenyaya yangu pacho pakanyatsoita sei. Nekuti izvozvizvi ndakatombosvika pakufona kumaofisa ana mai Mnangagwa ndichitsvaga rubatsiro rwekuti nyaya yangu ifambiswe zvakanaka. Ndichinyatsotarisa kuti nyaya yangu iri kumbofira papi, chii chiri kumbonyatsoitika nekuti yanguwa yakareba. Ndikada kudai so ndiri pamwe pacho ndiri kunobondera nekuda kwokuti wamwe wanenge wari kunyatsoziva kuti zvinofambiswa sei zvinodai. Inini ndiri kungovharidzirwa. Kukoti kwacho chaiko ndakangonzi unofanira kupindura mubvunzo yaunenge wabvunzwa. Handina kukwanisawo kubvunza yangu mubvunzo. Handina kumbopiwawo kana mukana wekuti nditsanangure kana kuti ndinyatso explaina zvakanaka. Munhu akatenga mawitness ekunyepa. Ndonzi munhu uyu wakaenda naye kulodge. Inini ndiri kuti tenda yakandirepera kuno asi zviri kunzi munhu ndakaenda naye kulodge kumarondera. Tiri nyaya witness yacho iri kuti munhu uyu ari kuti ndakarara naye t-shirt yacho yandakatengerwa naivo bankurawo ndiyo yandakatengerwa. Iwo ari kuti ndakamutengera ma t-shirt after
tarara tese, asi witness iri kutaura kuti munhu anga akapfeka t-shirt yewaiti. Inini ndofunga mukatotasa pano chaipo kana nyangwe ndikakuvhurirai hembe dzangu muwardrobe mumba mangu, handina hembe dzandinadzo ndize kutoverenga. Iyi ndofunga kana chitirauzi chandakatopfeka ichi kutochitengawo, ndakatochipfeka tengawo zvo, handina kana wiki ndinacho. Jezi randakatopfeka iri dzitori hembe dzokutokumbira, nokuti pandakauya kunoku ndanga ndisina hembe dzakawanda. Ndandine blouse 1 nemasketi 2 nemablouse 2, ndo hembe dzanga ndinadzo. Asi zviri kunzi hembe dzandiri kunodescribe 2 kukoti kwacho vanhu vari kugara wakatora saidi remusungwa. Zvese zvandakataurawo kana paadvocate pacho zvakafanana nekuti kurwara kwandakaita wakambowanda wachiti nekuti ari kurwara kana tazaita nyaya yacho, asi zvese izvozvo hazvina kuexplainwa panhingirikini padhoketi. Mapirisi andakataura akanzi neCID ngaaende anonyorwe, haana kana kunyorwa padhoketi pacho. Endewo nditi haufanhi kutaura, haufanhi kuita sei. Saka ndiri kutongoona kuti zvinhu zvacho zviri kungotsikirirwa. Inini ndiri kutongotsikirirwa. Ndakambotraya zvese. Dai ndisiri kunyepa, handaimbofunga kuti dai ndakapinda pese pandakapinda ndichimbotraya. Handifungi kuti nanhasi kubva gore rapera kusvika gore rineri dai ndichiri kuramba ndichida kuti nyaya yangu ibude pachena. Dai zvinhu izvi zvakaitika nekuti ndakaita chihure natendai. Kana hama dzake dzatendai dzacho dziri kutotiwo dai pamunoendawo kune vanhu ivavo mainini mutidaidzewo tinzwewo titaurewo, nekuti akanosvika akanonyepa zvakawanda kuti ndakaramba ndichiita communication naye, ndakaonana naye. Inini ndakaonana naye pachekerere mumarket makazara vanhu. Asi akanotenga manhingikina akachiti hanzi ndaitoonana naye. Inini nyangwe kubvunza kana nyangwe kumusha chaiko kwandinogara nedheti randakabva kumusha, vanhu vanonzvizwa kuti nguva ndakabva kuno ku2022 ndikazodzaka kuno 2024. Asi akanonyepa mukoti achiti munhu yanga tori girlfriend rangu kuti ndakatoone nguva ndichidanana naye. Asi kana kubvunza nyangwe landlord wangu wepano, ndakaita nguva ndisiri kutogara kuno, ndichitogara kumusha. Dai kusiri kuti nyangwe izvozvi zvingwa ine dai ndisina kutomborima ndiri kuno, handigari kuno. Nguva zhinji dzangu ndogara kumusha ndichiita zvinhu zvangu zviri, asi zvese izvozvo hazvina kuonekwa. Vanhu vakangotorawo saidi kuti nekuti munhu ane mari, munhu ari kubudisawo mari panguva yacho. Ende vari kutonditukira kuti usazvitaure zvokuti kumapurisa kwaibhadharwa mari. Inini ndakazviona mari dzacho dzichibhadhara, ndonzi nyarara. Saka inini ndosvika kupi ndichingotsikirirwa. Izvozvi zvese zvakaita ndakaenda kunorapwa zvese hawana kana kumboti tione kuti wakarapwa zvakadi. Hapana kana chinhu chavari kumboita kana chekusaidi kwangu 1 hakuna. Zvese wari kungoenda kusaidi kwemusungwa chete nekuda kuti musungwa ari kubudisa mari. Tinotenda mama, tine shuviro yekuti sekutaura kwamaita kuti dai ndanosvikawo kwakomishina Ponyati vakwanisawo kundibatsira panyaya yangu, nekuti kumapurisa kwacho ndokuri kungobudiswa mari tisingazozive hedu kuti zviro kwazvo murume uyu ane connection ipi nemapurisa. Asiwo ikasvika ikoko kunana komishina Ponyati vanokwanisa kuita sei kukubatsirai panyaya dzinenge dzine chekuita nekurepwa, zvichiitawo nemamwe maorganizations anoona nezvemadzimai, anashamwari emwanasikana nemamwewo akawanda vanogona kukubatsiraiwo padambudziko renyu. Ndakatomboenda kumusasa, ndikaenda kune yandakanzi ndiende kumarondera musuno ne575 hanzi medical aid nemarondera, wakati hatikwanisi kukubatsira isusu tiri saidi rewasungwa. Saka ndambozama zvese izvozvi zvimwe tondoona kudai so chinhu chiri kutonyanya kundidzikisira pazasi inawe kuti handina hangu mari. Nhasi matondoona wangu ndichida kumbotraya kudzokera kubasa kwandanga ndichienda nguva yese. Ndofunga ndanda ne2 weeks ndisingaendi kubasa. Saka ndauda kumbotraya kudzokera kubasa, waramba wati hasisi kukwanisa. Saka matongondoona ndatogara kutogara kwandakatoita panapa kutopererwa. Saka kana pakanzi parudiwa mari, pane kwandanga ndambonzi na Mr. hanzi
hanzi mistani wandakapiwa nenhamba dzeku 575 wanga wanditi ndiende, vakatonditi ndiende kuGurumonzi ndinoone vanhu mukuru wacho ikoko ndinotaura, asi chatondigarisa kuti ndisvike nguva inoi inhau yemari kutondinetsa kuti saka ikoko kuGurumonzi kwacho kuruda kuendwa ndoda mari, ndo chinhu chiri kunyanya kundidzikisira zvakanyanya. Nepamwe pacho chinhu chandotoona kuti chavari kutoita advantage mapurisa, wakatoona kutoti munhu uyu haasi kunyatsoziva kuti mitemo inonyatsofaniswa sei. Papopo ndo pamwe pandanchida kunyatsokunzwisisawo nekubatsirwa kuti zvinofambiswa sei, ndo zvinhu zviri kunyanya kundibata. Asi hangu nyaya yangu iri kundibata nekuti vanhu vega ndakakuwadzwa, ende ndakakuwara kwete zvekufungidziraba. Ndakarapwa hangu kuchipatara, ndakaendeswa nemusasa ndikatengerwa mapiritsi ndikaendeswa kumasikani andakanga ndanzi ndiende, asi ndakakuwara tsinga yangu iyi yeapa iyi. Ndikada kuita basa rekuti ndakasvika pakuti ndandisingachakwanisi kugeza kana kusimudzawo bhaketi rekuti ndaitoisirwa mvura newana unda kugeza kana kubika ndasingagoni. Handisiudzwa kuti ino uchakwanisika here kurapika, hangu haipapa handichaziviwo hangu. Tinotenda mama, sekutaura kwandamboita tichaedzawo nepatinogona kuti tibatsirane nemi padambudziko ramawirwa naro iri. Toona kuti vana vobatsirwa sei, imimi vacho mobatsirwa sei, asi zvese taakusira kuna komishina Ponyati. Wotinzwirawo kuti zviri kumbofamba sei kumapurisa, sei nyaya dzakadai dzisiri kuenderera mberi, kuti vanhu vazosvike zvakare pakuchema-chema nezita remapurisa. Mazvinzwira muri Zimbabwe, mama vandakagara nawo pano amai Evelyn, tiri kuno kumaNewlands kuBromley, vachema-chema kuti aiwa ndine dambudziko rakandiwirawo semudzimai, ndakabatwa chibharo nabamukuru murume, mukoma wemurume wavo achivasiya mbabvu dzese sekutaura kwavari kuita kuti aiwa mbabvu dzangu iko zvino ndatone tsinga dzimwe dzakadembuka nekuda kwekuti kubatwa kwandakaita chibharo ndakabatwa nabamukuru vandivimbisa kuti vaida kuzondipawo mari yekuti ndiendese mwana akanga achirwara. Takangotsaukawo pachisango padhuze neroad kuti tigare titaurirane nabamukuru sezvo vakanga vati havachakwanisi kusvika kumba, asi vakandibata zvechisimba. Vari kutaura kuti chiri kuita kuti mbabvu dzangu dzirwadze, vari kuti kubatwa kwandakaita hakuna kujairika nekuti bamukuru vakanga vanwa mapiritsi kuti vaite bonde neni. Kutsanangura kwavari kuita ndofunga nhoroondo yavo mainzwa, upenyu hwavo kungorarama, asi zvinhu zvakavaomera. Vanotaura zvakare kuti kubva ndiroorwe mereji yangu kurwadza kwega kwega nekuda kwekwandakarorwa, nekuda kwekuti vatezvara zvakare vakavabatirawo vana vasikana vavo vaviri akanga akuda kunyora grade 7 neECDA. Chimbopafungaiwo ipapo kuti zvinhu zvinenge zvakaita sei. Pavanoenda kunoripota kumapurisa nyaya idzi dzinongotsikwa-tsikwa, sezvo vari kutsanangura kuti bamukuru ava vane mari yakati wandei yavanoshandisa pese pachinge taenda kunoripota nyaya dzakaita seizvozvi. Chichemo chavo ndechekuti dai komishina Ponyati vatibatsirawo panhau iyi tanyatsonzwisisa kuti zviri kumbofamba sei kumapurisa akatitenderedza, nekuti patakaenda kunoripota nyaya iyi taingonzwa mari dzimwe dzapinda dzabuda dzapinda dzadii, asi hatisi kuziva kuti imari dziri kupinda kuti nyaya ferefetwe here kana kuti pofambiswa sei. Tasirawo komishina ndio mukana kuti tibatsirane namama ava pamwe chete nemaorganizations anoona nezvemadzimai nevanasikana. Ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.